Mageto hizi life yedu kwenda kupiko irumbona tsoenda kupiko jaja msati siyete tigobata zvine chimuko mama ndikumbotraya shuwa ndikutraya wange wakandidzanyasi ndikutraya yaman usazoputsa chirangano wakandisiya ndoita semai wezvangu yeah. My name is Ras Josman, straight out at Team Reality Zimbabwe. I'm here to represent Pista, aka Reality Mambo, King of the Jungle album coming soon. Chadzoka, Chine Moto Reality Mambo. Trust me, Magits Eka Eka. Yo, Ivan Ranks, Sebenman, Wagwan, Odzot Bamarada, Rakaipa. Zvinobatsireko kuti tirakifinu isu tiri kudiwa nevanhu endi hatisi kuisa muganhu nekuti hatisi kumira kuita zvinhu. Team Reality Zimbabwe, Ras Josman, thank you Mure Zimbabwe. Let's support local talents. Yeah man.